Ndopakarara sekuru venyu apo. Mukudza Ruth. Mukati anokunzwa here. Haambonzwe Shona. Haanzwe Shona zvachose Ruth. Ndozvandogara ndichitaura kuti kana maenda kwamuri kuenda kuna nayo ike kwamunogara uko. Sei vanawo malanguages ekuno. Kuti kana vauya kuita kutotadza kuziva kutaura navo sei. But uchapera huro ihwo ndikuda kutaurira isisi. Uchapera. Apa toita kurohwa nehana kuti ndodzoka kumusha here. Unodzoka kuno wakaberekeswa futi. Munhu angangoti gumbo rinouraya munhu gumbo rinouraya munhu gumbo here chigunwe chaicho kuno kunhu anonzwa kuti wafa. Mukazotoona tati tisisadzoke ndizvozvi zvimwe zvacho zvinoita kuti tisadzoke. Changoteverawo tesemba toya tizogara ikoko kusina varoi. Aiwa kwete kuti hakuna varoi pandingotaura kuti zvazonyanya zvanyanya ati gore kuti gore neni handidzoke ipapa unotoita ngo uchageza nesauti chaiyo kuti handikutaura chokwadi zvimwe zvinhu zvinoita zvinorwadza hatidi kunyeberai kwete kuti tingati life yedu yese togara in fear. Ndozvinzwisisa but wedi tongoshinga kuna. Aiwa neni hanchade so today if I go back apa hanzvadzi yangu ndikutaura chokwadi if I go back this is the last time you're seeing me. Vanhu vacho havanyari kutozouya kuda kuti saka nharo dzavaita nezviro ndedzei papa. Tichongoziva ndozvandaitaura kazve kuti muzvionere mega because ndikakuudzai paforum munozofunga kuti handisi kunzwisisa. Nharo kakata zvinhu hazvigowe kuita seko pane wiu pari kunzi pane wiu. I don't know. Hanze wiu rakanyorwa nderefeki. Wiu saka vanodei havana chavakashanda ipapo. Vari kuda zvese. Zvani vachitora chiipa. Vana tetai vamira vakati zvese ndiri kuzvida. Zvese. Vapei ndikuti vapei even stand yacho vasiye vagare ikoko. You know like will cause a lot of confusion mumhuri yekuti unoshaya kuti chii. Saka pana ndati since handiti mati ragore handiti ratosvika ragore. Ina ndafunga kuti tosiya tabva taita zveTombstone. Ndozvandaitofunga since madam tada kudzoka kati kaita zveTombstone zvinenge zviri nani. But I didn't want to waste time Harare. Ini ndimi munosara muchiita izvozvo. Ini ndaenda tomorrow ndinotodzokera. Mura ndingoti wogumbo ndife. Musanyebe. Mangwana ndenda. Mimi mangwana muda kudzokera pana problem. Cause muno muzorora handiti pane ve elegant vakauya so. Kuno kumako. Yes. Tombstone saka we can just go there tunobhadhara. Oh, so it's a new cemetery, no? Yes. Oh. Yeah. Ruth, who eat just now? Ruth, kuna kuZimbabwe tine timetable yekudya. Atingoti special makuseni nemasikati nemanheru. Nacho anotombonzwa ipapa. Who eat just now? Oh, who eat? Saka gedha cho riri kupiwa. Kusero. Ruth, you can go sit in the car. Vane matombo shema. Wazviona kazvanditaura. Ane dombo sedombo. Kugara munhu wazvipedza akawanda. Moziva kuna England munhu achitobva unovigwa Tombstone yakutesa. Izvozvi ukada akavaudza kuti taudesa Tombstone. Vanatanga kuudza kuti zvine chivanhu. Zvinosimudza mhepo tangai maisara nhingi. Exactly. But ndingoti mukasiya zvenyu mabhadhara matenga ka. Zvinenge zviri right. Pavanenge vataura zvechivanhu tinozoziva kuti musoto varoda kuti zvizongoitwa. Tongoita ipapo. Hava nedombo sedombo. Yowe. Ndimazviona ndazvandanchikuudza ikapa. Hakutongoisa senge zvakaiswa zvekuisa pictures. Wow. Makadi. Tinofara makadi. Tinosimba chose. Wow, you're doing some great work. Wow, tafara ndaudzwa nehanzvadzi yangu tatonzi mune elegant granite. Muri sezvenyu? Tinofara chose. Wow, hamune matombo akanaka shema. So I didn't know. I came last week from England. I didn't know that there's a new cemetery. Okay. Wow, you call it here? Zororo Memorial Park. Oh, it's called Zororo. Oh, beautiful. That's beautiful. Tangoziva vachigwa. Oh, kwakuduze neku Glenoroko munoziva that road inoenda kumasvingo, that old road. You know that very old road. Yeah, Mbudzi. That's where most people used to get buried. Neku koko. Along along that road that goes to Kwekwe Blawayo, that one. Oh, that's Warren Hills. Yeah, we used to know people at Koko. Oh, there's a big space here. Yeah. There's a big space. Okay. Ndikatishireke kutaura zvemakuva titaure zvematombo. So tinasekuru vedu vakashaya and toda kusiya tangoisa dombo. I think it's a year now vafa. Saka tatoti rega tiende ikeko hatina kukwanisa kuya for the funeral. Unongoziva kwedu kuna na UK uku. We work continuously.
saka tangozoti let's go tingonoona pawakavikwa so tausiyataisa dombo. All right. So I don't know. I think this one it will look okay. This is nice, Yeah, but it's nice. iri ndonoiswa like kunana heroes rera. So iro. Zvinoiswa kunzvimbo dzakaita sekumusha. All right, hadzizovhuri hadzitungi. But manje munoma hatina chekutya, we can do anything nice. We would want him. That one is nice. Yeah. I like that one, the bigger one. Like he's our grandfather. Mungoziva zvemumhuri. Vakaita zvekuroyiwa. Vakaroyiwa. Munozviramba henyu but uroyi huriko. We prefer something like this. So can we do maybe just a picture yavavo? I used to drink. So we can put a picture there. We've got so many photos. Munhu angangogara ari weBlack. He was just go Black. So we can do something, just a picture avo then sengezvandaona rakaitwa apa. And then tonyora everything down. I think we'll settle for this one. I could have done this for my grandmother, but this is nice as well because she was a Christian man. That's a church. My grandmother. That's a church. You can renovate it. And munoita ma renovations for it. Oh, beautiful, beautiful. All right. So you like problem in it kakwedu. Mari. People don't want to go inside. Do you have a website or something? Yes, we've got a website. www.elegantgranites. Beautiful. Because most of the guys that I stay with there, I don't know back home, but I trust. Saka chiazokumbira number dzenyu and then maybe ndikandazoendawo uko then share nevamwe vangu vandogara navo. And then I will settle for this one. You are guaranteed since we are in a memorial park like this. Saka we are working together with Zororo. Saka munaita guvarake munomo. Saka iyo Zororo yacho inototengesa makuva. We are in partnership. Beautiful. Yes. Iri dombo futi. Like it's camouflaging with them. Beautiful. This is also nice. So can we say maybe do this top on top of that one? Yes, we can mix. Beautiful. I would go with that one. We did on this one. Beautiful. Vayansoneka kuti granite. You like Zijare elegant granite. Yes. I like this one, so I'll go with this one. We also have brown like this. The brown one, I prefer this one. Okay. I prefer this one. The brown one is nice. Which one should you go with? Toyota Robatesa Dombo or the white one? Yes. Okay, so my sister will come and then she will do all the payment. I can do the payment today. Okay. I think I can do the payment because I just want to run away. Guys, how are you surviving, guys?